Holyten achitukirira vamwe vakada kutaura kuti kudhakwa hakuna munhu anomisibhemo vachishandisa zvinodhaka pasina Holyten. eZimbabwe hazvitomborina kumira mushe ende pari kupisa iko zvinezvi vanhu vacho vatanga kurongera mukomana wechidiki Holyten zvinhu zvakasiyana-siyana zviri kuitika mushure mekunge anetsana nevana vaED Mnangagwa. Ini ndinogara ndakazvitaura inini kuti chiti vanhu vazhinji vari kusapota this so called Zanupf madzungairwa ekupedzisira chaiyo ndogara ndakazvitaura kuti madzenga, and a lot of you guys munogara muchindipikisa muchiti aiwa iwewe ndiwono overreact. Nhasi bazozvionera kuti murume mukuru ari kuswera achibuda tsinga dzekunetsana nekamwana kadiki kunetsana nemwana mudodori akadai so veduwei. Mudhara wakada mutarisa anogona kunge ari kuma 60 something years ikoko nedumbu rake rorei. And the funny thing chinoitika, ndakada kunyatsotarisa hangu ndichianalyze nyaya dzepolitics ndedzekuti imimi vanhu vese vari kuita zvinhu zveZanupf zvari kuita zvese izvi. Chinhu chamunofanira kuziva ndechekuti Mnangagwa ane more than 60 years ari muthis political game. Haana need yekuti aswera achimbotolerata munhu anoshandisa pfungwa shoma especially pagame rake, kana kuti ufunga kuti achazokuisa mudhuze because of iwe uri kubuda uchiriska kana kuti ubuda uchitaura zvisina nebasa rese uchiti ndinga akutukirei akadai so. This is not necessary. Kuunganidza vanhu vese munhu achitaura kuti zvoni hanzi pasina Holyten. Ai, asi ndakamboona zvakadaro ini. Handisati. Kana manga muchiteerera nyaya idzi dzepolitics kubva kudhara kana muchifollowa politics maitirwa adzinonyatsoitwa chaiwo ari real kubva kare, I think izvo maakuziva kuti zvoti Mnangagwa he doesn't operate like that, zvokuti munhu akamutadzira obva abuda papublic anogona kukutira zvinhu zvake chinyararire. Ndopakatangira mazita ekuti crocodile anozva kuti tichabatana, anoimberonga ari soft asiri kuzviziva zviri kuitika but vachizobatana. And the other thing, musati manyanyisa kuda kuzipindira nyaya idzi, munofanira kungoona kuti nyaya dzivaviri hadzipindirwe. There is nothing special about vana vake kuti vazonetsana naHolyten, because chinhu chatinoda totoziva ndechekuti imba yacho yakapuwa Holyten mari yacho yakabva kupi yekuti munosvika pakunopa munhu imba mupa maRange Rover akanga ari echi magift ekuita gift muchipa munhu magift because of anga aita nezvei. Ndo zvinhu zvakakosha zvoda kuti zvitariswe, because iko zvinezvi vakomana ava akazve vari kunetsana ikoko kusati neinazo. Honestly speaking, vamwe vari kuzobudwa vachita aiwa iye magifts acho is because of mwana waari kuchengeta ipapo hasi mwana wake, mwana wanhingirikini washoni. Zvinhu izvo zvakona kana ari kumboadresa maissues iwayo. But inyaya dzemupati maakutora makuenda nadzo kunoabuse vanhu vari kumamusha muchifaswera muchivaudza kuti pasina Holyten. Does that make any sense? Vanhu vari kumamusha vane chii chekuita kana kuti vane chii chavakanganiswa chavari kuita naHolyten kuti anetsana nevana vapresident venyu zvavari kunetsana izvozvo. Honestly so hatinyatsoziva, but ukaona uri kutooperata maoparatire iwayo uchifunga kuti kutaimira chigaro kana kuti uchachiwana, unenge uchiita majokes because baba vavo vakatoita more than 60 years vari tori kucho chimhanya mupolitics. Anoziva macorners ese, anotoziva futi kuti even mupanda uyu anoda kurwa neshamu ipi, shamu ine munyu here, shamu ine shuga here, shamu ine uchi here. Vanotoziva kuti munhu anenge ada kurwa neshamu yakaita sei. Because izvo the more pamunotanga kutaura kuti pasina Holyten yandakava achitada kucleana party yenyu, kureva kuti ane mafans wake amuteera imomo handiti andainzi leader of the youth, kureva kuti iye atoziva kuti mudhara wacho kuti saka vanhu vese vanofollowa mufana wekayo ndakatotora haambofa akasinetsana naye pachaunga munhu achiona. But ndo chinhu chinotanga kuratidza kuti mpati yacho makazara madzungairwa. Anyway, andinoda kuperera ipapo. Nyaya dziri panapa dzakawanda muri yeZimbabwe, asi ndakanga kuti tingotangira pane iyo iyi iri kunetsa iyi so that vanhu munyatsoziva. Right, pane nyaya yebirthday rimwe riri kunetsa inogara yakataurwa, nyaya ye15 September, birthday rapresident Emmerson Mnangagwa. Nyaya inogara ichitaurwa kavamwe vachiti aiwa saka rinoitwa holiday rinoitwa sei zvinozofamba sei. Last time pakarwa counter attack kepele close ndo yakazoitwa yonzi pakazongonotanga yakanoitwa kumasvingo last time rikazonokonzeresa kuti pazonoitwa yaya vanoti resolution number 1 yakazonoitwa kubulawayo kuti zvoni saka uyo acharamba achitonga kusvika 2030 zvakanoitwa zvakadaro chinzi ngaakontinye handiti mukuzviona. So this vanhu vanga vatotanga kuti ichanoitwa munhu mutapa day whatever as a birthday rake holiday chinchi, but panapa ndiri kuona Nick Mangwana ari kubuda ari kuzviramba. Ari kuti for those who are inquiring, please note that Monday 15 September is not a holiday. See you at work.
ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa naNick Mangwana anova permanent secretary of information. I don't even know kuti zvinonyatsofamba sei ipapo, because last time akabuda achindosa nyaya yematinda achitaura kuti matinda aya ari kuzonge achiiswa, pakazobudawo George Charamba uyo anova spokesperson wapresident Mnangagwa vacho achitaura kuti zvoni ignore nyaya idzodzo. Saka this time tiri kuona kuti ari kubudawo uyo ari kutaura kuti nyaya idzodzo futi ngadzi ignore. Right, kune vamwe vanga vari kubvunza kuti bhora zvazoitika sei Rwanda neZimbabwe. Ina hangu ndapedzisira kuona iri 1-0 Zimbabwe kana kuti maWarriors vakadyiwa. I don't know why people are celebrating this, but tiri kurwadziwa senyika because hapana patinombofa takazosvika pakuda kuisa politics kubhora. Tingatotaura ndechekuti mapoliticians vauraya nyika zvekusvika pakuuraya nebhora, zvekuti soccer players vakuona bhora chiri chinhu chisina mari, but vakungoshingirirawo kungoti ndo kachipo kacho karipo kega, saka vakungoda kungotraya kuhadhirawo. But honestly speaking, kana kuti pafair chaipo hapana iripo. So but ndo mamirira aita zvinhu kubhora. Wiki neuchivhayo pane kwaari nhasi kuchechi kwaanga aenda achinamatirwa iyo tirizotaura nezvayo, but tongozoti pane munhu atoema kusanganiswa nemota yake ikokoko. Muchazozviona pamberi epapapa zvinenge zvichiitika. So regedza tidzokere pane nyaya yaHolyten, because ndine imwe commentary iri kurohwa nevamwe vanhu vakasiyana panapa vari kucomplaina, vari kutaura zvinhu zvinokwanisa kumeka sense kana kuti zvisina musoro. It's up to you kuti munenge mazviona sei, but chakakosha ndechekuzoresponda muchindiudzawo kuti munenge manzwawo sei zvinhu zviri kutaurwa izvozvo. But without wasting much of your time, sanda players sanda kunzivisai, ndiri kungoti kana uri muSouth Africa uda kuregisterwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, ungori nepassport yako yawakapindisa pabhodha inotengesa zvinhu mupepu inoita madhiri navo akasiyana-siyana, zviri izvi unokwanisa kuregisterwa FNB business account necompany registration inouya iri package. Zvinhu izvozvo zvinoitwa needucation research company yaOwen. Garai mamubata, rovai mascreenshot, because iyi ikambani yakazvipira kubatsira vanhu nenzira idzodzo, saka vabatei mutaure navo mubatsirikane. So without wasting much of your time, chibvai mangonzwa nyaya iri kutaurwa yacho, endangoti munzwe kuti munoionawo sei nyaya yehudzungairwa uri kuitwa muZanuPF. Comrades and friends, how are you? Now, tine leaders akatsva mafuse, akatsva focus, vanhu vakafanana naCheering vave. Sure, muno address vanhu. You invite people. Province yese vanhu vouya waungano. Thinking kuti mune zvinhu zvine musoro zvamuri kuda kutaura. Unzwa munhu achiita slogan yekuti hanzi pasina Holyten. Sure, vanhu vanganatsa kubvawo dzimba dzavo kuti wanzwe Cheering achiti pasina Holyten. Mungaswera muchiadresa munhu wese. Vanhu vasingadi ZanuPF munovapedza here? Saka mungavaadresa vese here? Pamunoita mameeting ese mungaadresa kuti nhasi tiri kuti Ningi haidi, nhasi tiri kuti Chamisa haidi, mangwana tiri kuti pasina mahere because haidi. Munovapedza here vanhu? Vanana Promise Mukwananzi, vanana Ostalos, munovapedza here? Chabango wacho haatoidi, uore hawo asi haatoidi, nonwanhu vakawanda. Instead of addressing real issues, Philip Chiangwa is admitting the party is a mess. EDJA is admitting the party is a mess. And the only answer that you have is to go in front of the people and say, pasina Holyten. Ane basare Holyten, tine basare na ZanuPF. Tinotoshamisika izvi zvichinzwa Holyten achitaura kuti ndakadaidzwa inini kuZanuPF, ndakadaidzwa ndikanzi uya uite date week yedu, uite PR. Chii chakaitwa naHolyten? Holyten tomuda papi? Kuri seri kwedu kuprovince yekuManicaland, chii chekuti tingatoti toda kuti Holyten auya atibatsire chakati chekuti kuHarare anganzi angadiwa futi aite chinhu ichocho. Amwe acho mafanisi, kana vanhu vachingowirana pachavo ndezvavo, whatever arrangement that is there, it's outside of ZanuPF. Hapana video ratakambona Holyten achibuda achinyora maseo. Kana Holyten achiita video rekutaura why people must vote for ZanuPF, handina video randakaona. Kuuya ngoisa sikafu noita slogan. Hazvina kana basa izvo. Anyone can do that. We're talking about meaningful people that contribute to the growth of the party. Ideological clarity of ZanuPF to the electorate, so that we convince people with meaningful things.
pasina Holyten zvipatara hazvina mishonga. Magetsi hanzi ari kuenda kuZimbabwe zvinotonyadzisa. Vanhu vari kutambira nzungu. Nyika vanhu vari kutambudzika zvisingaiti kusvika pakuti musangano unopa vanhu mabhasikoro. Munhu akarwa hondo anopiwa bhasikoro risingachinji magiya. Mouya muchinyaudza vanhu muchiti pasina Holyten. Unonyara. Ndo pamunonatsaona kuti zvimwe zvinombotaurwa naFadzai Mahere zvezvi havasi kunyema. Kuti as a country we are suffering from the issue of leadership crisis. Mukaona vanhu vane brain dzakadaro vachivhoterwa unzi ngavatungamirira musangano, tinei tichienda kupi? Chiherenge nagarwe semu chinozikanwa hapana. Sure, Zimbabwe yese kuminister of local government poiswa world. Munhu anenge certificate kewelding zvagarwe izvi. Zvinorwadza, zvinosiririsa.